tokukwazisai vana vaMwari muzita raJesu. Regai tifambire mberi nechirongwa chedu chemhuri, tichitarisisa kuti tikakanganisa mhuri dzedu pane zvadzakanzi naMwari dzigare dziri kana kuti dzive dzakarongeka, tikabva pazviri tinovhurira zvakawanda zvinopinda mukati memhuri dzedu, kusanganisira nemadhimoni ataiona achipinda mukati mebindu reIdheni. Now patakapedza kutaura nguva yapfuura takanga tichibata Ephesians chapter 5 in detail yekuti vakadzi zvise pasi pevarume, submit yourselves, nekuti varume idai vakadzi venyu. Tikati zvinomborevei zvese izvezvi, takaedza kuzvidonongora. Nhasi uno toda kutarisa nyaya yakakosha ichingonohakana neiyoyoyo, nekuti tiri kuindira mberi iri series. Toda kuramba tichitsikidzira nekuona kuti zvine njodzi yakaita sei kana tikatorerana maroles, kana kuti tikachinjana mabasa ekuita mumusha. Toda kutarisa example mbiri chete kana nhatu mukati meshoko raMwari patakasangana nekuchinjana, kana kuti patakasangana nepaifanira kunge varume vachimira chaizvo vasina kumira pomirwa nevakadzi. Chii chakaitika? Toda kuti zvitarise izvozvo nekuti zvinokosha munyika yatakurarama ino, nyika inoti tafanana, tine marights, takainzana. Now toda kutanga nyaya inokosha kubata yatakambotarisa mukati mebindu. Mukati mebindu tiri pana Genesis chapter 3 verse 6. Pane nyaya iripo yakakosha inonzi nyoka, kana kuti Satani ataura kubudikidza nenyoka achitaura naEve, ataura kumukadzi. Verse 6 inoti mukadzi akatoona inga muti uyu wakanaka chaizvo, zvaanga asikaoni nguva yese. Zvazvasuggeswa manje insinuating, ndo zvinenge zvatichitaura. Satani anga atoporisha, saka meso ake akatanga kuvhurika kuti ko muti uyu zveshuwa wakanaka, ko muti uyu unoita kuti uve wakangwara, wakachenjera. Now kwekupedzisira kweverse 6 tinoona nyaya inosuwisa inoti saka iye Eva manje akatora muchero akadya. Now tisati anombotaura kuti apa murume wake Eve ataure papapa, nekuti isu tiri kuti isusu pakakusikwa nepakutaurwa kukaita nyaya. Never mind kuti Mwari in between akambenga achitaura navo, Bhaibheri harina kutivhurira zvakakwana. Toda kuona zvatakaona isu. Mwari anga ari active panyaya yemuti uyu pakutaura nezvavo, akanga achitaura naAdamu. Ndo zvatakataura isu. Eve akastoripo. Saka nyaya iyi paitaurwa Mwari aemphasiza akataura naAdamu. Tikati isusu nyaya iyi yanga yakaipa nekuti yaitova nerufu mukati, nekuti Mwari akabva ati pamunodya imi muchafa zviro kwazvo. Now pakatikoshera because nyaya iyi yanga iri so critical, it was a matter of life and death. Saka kana nyaya iyi nerufu mukati tiri kuona isusu kuti zvinombobvira sei kuti munhu wechidzimai akanga asina kupuwa nyaya iyoyi atore decision yekudya ari ega, murume wake asipo. Ndo patiri kutaura kai baba kuti pari kunzi pasvetwa pane imwe lesson yatakaita yekuti vakadzi havafani kumira paposition yekuona sevakusveta simba revarume. Saka apa tisikuona Adhamu aine simba, tiri kuona Adhamu asiri panzvimbo, tiri kuona Adhamu atorerwa simba, tiri kuona decision yatogadzirwa on behalf of Adam, because Adam akunzi chidya nekuti ndatodya kudhara. Saka decision yanga yaitwa naEve. Tikati isusu manje nyaya yakadaro manje nyaya inoshamisa, nekuti inyaya yokuti isusu dai takatoverenga verse 6 ichiti saka murume akazotaura nenyoka, saka murume akazokonvinzwa, murume akazoendawo kuna madhamu akati madhamu tato. Manje tiri kutoona vice versa. Saka pane kuchinjana kwemaroza. Asi chii chakaitika manje after adya? Tiri kuona isusu achitora muchero achipa Adhamu achidya. Ndobva pavhurwa madhimoni ese, ndobva pavhurwa chivi chese, ndobva pavhurwa rufu rwese, ndobva pavhurwa kushupika kwese, ndobva pavhurwa kuti pachitanga manje yatinoti isusu nyika yawa yapinda muchivi. Hatiwirirane here apa kuti maroza akanga atorwa. Now toda kuenderera mberi pane imwe nyaya, because tikati dzikei nenhoroondo yacho manje tichifamba nayo
tinotosangana Mwari akutoita rescue manje yenyika yacho, kunyangwe apromisa kuti ari kuuya Mesaya, apromisa amadzinga muti weupenyu kuti pane miti miri, pane muti weupenyu wekuti dai vaidya vaisafa, anga atoisa macherubims aine mirazo womoto kuti vasasvike, tikaona vachiburiswa mubindu, tikaona kushanda kweziya kwatana, muti uyu weupenyu ukadzurwa naMwari akauisa kudenga. Zvinoonekwa muna bhuku razvakazarwa kana tine nguva tinokupinda. Tinotofamba takuona manje kuti vese vakuzvarwa, chivi chatomo, vana Kaini vakutobhogomora vana Abheri pakutonekufa. Tinoona chivi chichitotora chitoda kuti munhu akutozvarwa manje aine tendency yechivi, tinoona chivi chichiwanda. Asi tinotoona mberi uku Mwari asingaiti give up nevanhu vake, achimutsa vanhu vakaita sana Noa, achiti varume toda kuponesa avo vachateerera shoko, achimutsa ivavo varume. Now pane imwe nyaya toda kuti tione tisati tapinda paexample chipiri pana Noa ipapa. Tinoona Noa achishanda 120 years effort, kana kuti crusade 120 years, upward direction naMwari kuti ita so. Asi hationi ba mai Noa vachiita surface, hativaoni. Saka isusu manje tikada kuverenga Bhaibheri tine pfungwa shoma kana kuti pfupi dzekufungidzira kuti mai Noa havana role yavakaita pakuparidza kwakaita muvhangeri Noa. Tinenge tarasika pfungwa. Noa pabasa rakakosha rakadai, Noa pabasa rinodiscourage. Remember vanhu type dzevanhu vaitaura navo, mai Noa vakatamba role yekuti kwega kana taenda kumusha tichanzwisisa role yakatambwa nemudzimai wake. Asi Bhaibheri rinopasiya pasina kutaurwa, nekuti mudzimai uyu akagona kuita role yake, akamira parole yake, hatimuona achitaurwa nezvake. Now hatina kuti madzimai afani kuonekera kana kubuda muBhaibheri. Takatombozvitaura tikati mukadzi wepatsima akaonekera akabuda, akaonekwa achimhanya neshoko, tikazvitaura vana Maria vakanyorwa vakamhanya neshoko. Asi tiri kuti isusu pafungwa yekuti pakugadzirwa salvation, pakugadzirwa mukuru, mudzimai hafani kuonekwa achisveta simba remurume. Now ndosaka takuenda paexample yedu yechipiri, tatisu toda kunongedza nzvimbo muBhaibheri dzaive critical mukuponeswa kwevanhu, asi tikaona mukadzi achiapiya, murume ari padivi, asi murume asiri active, mukadzi ari active. Ndo pfungwa yatiri nayo nhasi, tinofanira kuiteera zvakanaka. Tikaenda paGenesis chapter 15 tinoona nyaya iripo inonyakidza. Tinoona panapa Mwari achiapiya kuna Abrahamu mukati mevision, achimuudza akati, Abrahamu iwe ndo usatye, usavhunduke, I will be your shield, ndinenge ndichava nheyo yako, ndichakudzivirira. Abrahamu anoreza nyaya inoti Mwari mimi ndinozvinzwisisa, asi moza nyaya ndinayo kuti hamuna kundipa mwana kai. Ezvino ndinayo Eliazar muranda anobva kuDamascus, ndiye rachaita inherit this great wealth yamakandipa. Mwari akati no, patiri kutamba paverse 15 tichidzika kuverse 5, Mwari akatoti iwo Abrahamu buda panze. Zvikanzi tarira mudenga uri kuone, zvikandiona nyeredzi, zvikanogona kudziverenga ivo, zvikanzi handigoni, zvikandozvichaita vana vako. Vana vako ndichavawanza senyeredzi dzauri kuona idzi, vanobva muchiuno mako. Saka nyaya yekuti Abrahamu azive kuti mwana aibva muchiuno make naSara iri pachena, because aive nemukadzi wake Sara papasina munhu. Ndo zvatiri kunzwisisa panguva iyi, hatisati taindodiswa kune zvimwe. Saka aifana, saka verse 6 inotobva yati Abrahamu akatenda zvakataurwa naMwari, rechirungu noti he believed God and it was credited to him as righteousness. Now uchiverenga ipa verse 6 verse 7 unoona kuti pane imwe nyaya yakaitika, because nyaya yekuti vaite covenant kana kuti nyaya yecovenant inyaya yanga yakakosha kunguva idzi. Yanga iri nyaya, it was a matter of life and death, kuti kana tikaita covenant tinofanira kuti tikacheka, tocheka pako, toisirana ropa, kuti zvatataura tachinjana neropa, kana tiri mukama tinobviswa nekufa. Ndosaka uchiona kuti zvaitombowanikwa even mudzimhuri dzedu dzechishona, tinenge tina mwana Saura mumushamiri vatisingazivi, asi vana baba vasingoti Saura weni, nyangwa akaita zvakati ndiSaura weni, pai
waiti ukaenda kure kure pane covenant kana kuti pane imwe bvumirano yakaitwa ine ropa mukati, ndozvakaita zvikati naMwari Abraham kana ndaona kuti nyaya iri serious hatikatei covenant panapa. Akanotora chimhuru chine 3 years, akanotora chihwai chine 3 years, chimbudzi chine 3 years, akachikata nepakati akagadzira nzira. Huku dzaakatora neshiri dzaakatora nenjiva dzizochekwe dzikaiswa ipapapo, kunotonza Abrahamu aimirira kuti Mwari asvika achitodzinga shiri dzaida kudistemba zvipiriso zvaaisa. Kwekudoka kwezuva Mwari akaonekwa manje akufamba pakati pezvipiriso zvake kuti Abrahamu, ndauya kuzadzisa nyaya tataura inoi, hazvife zvakaitika nyaya ndataura ndichakupa vanhu. Anobva atopiwa profesi nevana vacho vachazoenda mukati meimwe nyika yeIjipita 400 years, ini ndichauya ndovaita rescue. Saka inyaya yanga yakatambanuka, inyaya yanga iripo. Remember, iyi inyaya yeruponeso rwedu. Nyaya yaAbhurahamu inyaya yakakosha zvikuru paruponeso rwedu, nekuti munofanira kurangarira kuti nyika yadzivirirwa futi nechitema. Mushure memurove watakataura uya tapinda kunyaya iyi, tinoona kuti isusu Mesaya akugadzirirwa kuuya kwake. Saka Mesaya kuti auye, Mwari anozura Abrahamu kubva parudzi rwekakwe rwanga rwakunamata zvimwari zvenyika izvozvo, anomudzura akati chienda kunyika yeKenani. Saka aega kuKenani ikoko akuda kutanga rudzi rwaMwari manje pana Abrahamu. Ndo rudzi rwaari kutaura uyu, ndo rudzi rwanga ruchizowanda senyeredzi zvinosanganisa nesu tinenge tiri ipapo, asi zvaifanira kubva paropa raAbhurahamu naSara. Saka nyaya yeruponeso apa yanga yakakosha, asi pane nyaya tinosangana nayo inoshamisa pachapter 16 verse 1. Sara anoona kuti ini ndane nguva ndisina mwana. Verse 2 anotaura nemurume wake, shamwari, nguva yawanda handina mwana, ndingavate ndisati ndaita mwana. Saka iwewe zvowoita iwewe, tora Hagai muranda wangu iwe kuIjipiti, upinde maari uvake rudzi undiitire vana inini. Verse 3 inobva yanyanya kutaura kuti Sara akabva atora Haga kwakumuisa kuna Abrahamu. Abrahamu paanga ati makore 10 kana kuti 10 ari munzvimbo yeKenani. Saka nyaya inondishamisa ndekuti pamwe Abrahamu anga kunonoka kuita action eri, mai madhamu kubva vati ai wakanyaya takataurana ngaiitike sekuitika kwatakaita kwakutora. Saka tarisai muone manje kuti Sara atosvikirwa manje naSatani panapa, nekuti akuda kutokanganisa zano roruponeso, nekuti mwana uyu aifanira kubva paviri ivavo, asi anonokera. Abrahamu angaita covenant naMwari, Abrahamu anga ataura naMwari muvision, Sara anga asipo. Rangarirai nyaya yatataura kwekutanga kuEden. Abrahamu anga ataura naAdamu, Sara anga asipo. Abrahamu apia, Mwari ataura naAbhurahamu, Sara hapo. Vaita covenant, Sara hapo. Kudai ngobvunza kuti ndozvi zvamakuita muchicheka waine china, Mwari asaiziva havyo zvipiriso zvinoitwa sei. Zvikanzi ko nhasi program yakamira sei, haina kufanira masvazvo. Zvikanzi ayo tine nhaurirano namudhara, tine nhaurirano, pane nyaya yatiinayo yeruponeso rwenyika yese. Abrahamu aizviziva. But tiri kuona manje panyaya iyi pavhesi 16 Abrahamu asiri papicture, Sara apamusoro akudictata, icha so. Verse 3 akutotora kwakuti mukadzi uyu ichavana, zano roruponeso rakupinda panjodzi. Now semuEden tiri kuona here nyaya iripo yekuti panenge Mwari pari critical, pari pamuzongozongo, pachikwekwenhero pesalvation, murume anofanira kumira panzvimbo. Ndonguva yaifanira kuti Abrahamu amira ati ayo Mwari zvaakataura hazvikoni, ndamira pano. Aifanira kuita seumwe murume watichataura manje watiri kupinda paari. Asi zvese pana Sara nepaEden, Mwari is not giving up. Tinoona Mwari achiti Eva, dzoka pasi pemurume wako nenyaya yeruponeso wakanganisa, ndichakutumirai Jesu akufire anoenda nawo pamberi. Tinoona futi ipapapa after zvaitika, Mwari anotsinha rudzi rwakanga rwatangwa naAbhurahamu rwaIshmaeri kune imwe nzvimbo, ogadzira futi kuti paitwe pave way for salvation yevanhu.
tinoona nyaya inobuda apa inokanganisa Middle East yese ine bongozozo nekurwa nekufa kwemabhillions evanhu pamwe kubva panguva iyi kana takaona kufaita kwemarudzu mabhillions evanhu achifa nenyaya yokuti mukadzi akapindira akaitayo simba Abraham kwakutadza kumira panzvimbo asi tinongona Mwari iyeye wenyasha achifamba naAbhurahama haana kumusiya akatomukurira nzira Ishumaeri akaenda kune imwe nzvimbo. Tikaona akufamba nemukoma naIsaac, paifana kubuda Jacob Israel, paifana kubuda Jesu, paifana kubuda David, paifana kubuda zano roponeso. Tinotoona Mwari akuti iye kuti kunyatsonzwisisa nyaya iyi kunyange wanga watadza regeza ndikutumire enda kuMoria unopirisa mukomana umwe chete. Hatichaoni Sara kupicture, Sara apa nzvimbo, saEva watisachaona kupicture, Eva apa nzvimbo. Asi apa Abraham anga adzidza chidzidzo, pakauya nyaya yekupirisa akaona kuti handichaitauri kuna madhamu, atora mukomana akaenda naye. Tinoziva zvakaitika kugomo, kukaonekwa hwayana yakazopiriswa panzvimbo, chinongedzera kuya kwaJesu, chinongedzera kuya kwemukomana achizofira nyika. Handei pamberi tiri kutarisa nyaya dziri critical pakuponeswa kwevanhu. Pani pivota, unoona mumba tinogona hedu kuve tine marose edu, mai tichavapanza kana vachidecida zvese izvi zvekuti vana ngavaende vana vangu handivadimi baba munonesa makaomera munoda kuti vana vangu vaende paapatopi ndoda kuti vana vangu vaende bhodhi. Hazvina mhosva zvese izvi, hazvina kana nyaya. Tiri kuti isusu pasalvation, tiri kuti isusu paruponeso, nekuti baba vanonzi musoro wamai havasi vemba pamwe masipuna nditozipi mangana mukati memba. Hazvina nebasa rese izvi, vanogona kutora precedence mai vari panyaya yeruponeso, panyaya yesalvation. Nokuti kana tamira paruponeso madhimoni haapindi mudzimba dzedu. Kana tikamira paruponeso neparukudzo rwatakataura, kunyange tine dzimwe nhaurano nenyaya dzatinotaura, tinowanikwa tichirarama in harmony. Sezvakaitika panapa panyaya taakutaura yekupedzisira, pane nyaya iri kuna Job. Ini Job ndomuti Job the Revelator, nekuti anovhura zvimwe zvinhu zvatisingakwanisi kuona. Nyaya yaJob inotivhurira denga, tinoona conversation ichiitika. Nyaya yaJob iri critical iri pariponeso rwedu. Nyaya yaJob ini ndo yandoti number 1 answer yegreat controversy. Iye atakati in this time yegreat controversy, in this time kana uchida kunzwisisa kuti tinokunda sei enda panyaya yaJob. Dai Job asina kukunda panyaya iyi, tingadai tisiri kutaura, tingadai tisingaparidzi. Dai nyaya yaJob isina kubuda, dai nyaya yaJob isipo. Nekuti tinosangana panapa Mwari achitaura kuti Job wangu wamuona here. Satani anoti pachapter 1 kubva pavhesi 9 muchienda ku11, koimi Job haana kutya zvemahamanga here, handi makamuprotecta, handi ngirozi dzakamukomberedza, handi zvinhu zvaina zvakakomberedzwa. Ndongati achambozama kusvika Satani ava ati gogogo vachaona mudhara pakaipa pakatsukamira zvemoto mukati meusiku chichida kuti chichida kubva nekumadokero chotuma zvimwe zvimadhimoni chikaona pakapfungaira pamba pemutano, pamba papatsirage, pamba pemudhara. Zvikanzi akutyai mahara sai ruoko rwenyu bvisai moto. Tinoziva zvakateera zvakaitika, zvese zvikaitika Job asara asina chinhu. Pakusara asina chinhu even Satani azokerazve avavarira mwiri wake pachapter 2 verse 9. Kana mama iverenga kwekutanga, Satani anoti bvisai ruoko rwenyu muone pazvinhu zvake zviparare muone kuti anokutukai. Satani anobva auya manje kumukadzi waJob, sezvaakaita kuna Eva, sezvaakaita kuna Sara pazano roruponeso. Apa paida kuradzwa zano roruponeso, obva auya kuna mai Job, kubva aisa mashoko amwe chete zvikanzi enda unoudza murume wavo kuti atuke Mwari. Mai Job kubva vafamba, zvikanzi mamuka sei baba, are you still holding to your integrity? Mune shuwa kuti muchakabatirira, tukai Mwari mufe izvi zvanyanya hazvisi zvega izvi. Job na anozoona kuti munhu asega uyu, zvikanzi unotaura seiko semamwe madzimai zvirema. Mutana amira panzvimbo atora position, ndozvofanira kuita varume. Zvikanzi unotaura seiko sevamwe vakadzi,
zvakanaka chiti ndozofanira kuti wire ko zvakaipa zvichawira kunani? Murume ubva akunda nekuda kwaJesu, nekuda kwesimba raJesu. Ini ndinoona sokuti dai Adhamu akamira akati waita seko sebenzi remukadzi rekuti unodya zvatakataurirana kuti hazvidyiwe panapa. Ini ndinoona sokuti Abrahamu tingadai tisina matambudziko akamira akati unoita seko sebenzi remukadzi, hauzive kuti mauri iwe ndo muchabuda mwana ataurwa naMwari. Hakuna zvinoitika, asi zvakaitika mubindu zvikatiwisa muchivi. Anza takaiona pana Job. Kunyangwe mubindu pakaitika kuwa through Job, tinopona tinokunda nekuda kwekuti kana tikamira panzvimbo dzenyu. Now nyaya yeruponeso inoda varume vanomira panzvimbo nevakadzi. Hatinoti vakadzi avapo, isu tiri kutaura nyaya yekuchinjana marozi. Tiri kutaura nyaya yevanokambira panzvimbo isiri yavo muzano reruponeso. Tiri kuratidzai kuti kana tikamira panoda vakadzi. Ndofunga ndambotaura nyaya ino, ndofunga mai Noa vaimira, mudhara Noa adzoka ataura kuti pane vanhu vanotaura kuti uri stupid. Wakamboona iwewe mvura chinonzi mvura chii? Wakamboona mvura? Aiti iye pane vanhu vanotaura kuti uri stupid. Zvese zvakuti 100 years. Ndofunga mai vaingobika sadza voti Mwari wamakandiudza rambai muchinoparidza dzokerai baba. Saka vakadzi nevo vanofanira kusimba, nekuti vakasasimba varume tinodonha. Varume tinofanira kusimba takatarisa kuna Jesu. Tikasasimba tinodonha. Asi zvaakuitika zvinezvi zvekuti tava varume vane zinyengenyeke, taakuti isusu pakanzi naMwari imi varume batai, taakuti madzimai batai, taakuti isusu pane maraisi, pane zvakati. Hatisi kuzoona mukati meBhaibheri. Bhaibheri riri clear nerelationship yedu pakati pevarume nevakadzi. Taona nhasi tachipa picture yekuti kana tikada kusimba tisiri panzvimbo dzedu chii chinoitika. So kusimba kwakaita Sara achitaura zvisizvo, so kusimba kwakaita Eva achiita zvisizvo, taona Job achiita reverse that process, kubva ati no, I will stand to the position. Woman, go back to your position. Tiite ruponeso. Nyaya iyi iri critical. Nyaya iyi yatodhibhetwa kudenga. Nyaya iyi Satani akatomira, ngirozi dzose dzakabata kumeso, dziri kuda kuona kuti zano roruponeso pana Job chii chinoitika. Remember patori nediscussion yekuti panotukwa, saka ngirozi dzadzo dzakada dzichiona kuti chii chaitika panapa pari critical, pakadengenyeka panozengenyeka. Satani unoshandisa mukadzi. Job ati no, tinokurira nyaya yetinoiziva. Mwari ngaavongwe nokuda kwaJob. Mwari ngaavongwe nokuda kwevarume nemadzimai achamira right positions. Takatarisana nekuuya kwechipiri. Mwari ngatibatsire patiri kukondinya, tisapotei, laikai, subscribe, rambai muchitipawo macomments tione kuti zvatiri kuita zviri kutibatsira mukati memhuri dzedu, zviri kutibatsira mukati makereke edu. Mwari ngaatendwe, arambai nesu muzita raJesu tanamata. Amen.